Swagger will say good night. Hi, Toleka. How are you? That's not it. I don't even know. Hi, Toleka. I just hate you saying Toleka, so I just follow what you are saying. Toleka. How are you, by the way? No, we are good. Wonderful. Then nyaya yangu inini yainetsa kuti uyu haasi mwana wemumusha. Alright, Swagger iwo vanhu vanokona semunhu rudziro. When people address you. People you know maZimbabweans, like the way we are, atina kuzvijaira zvinhu zvisina kujairika according to how we grow up. Even myself, before I was not comfortable even to be myself. So at the same time I understand people. It's not like I don't understand according to people. I might want to be called munhukadzi because ndo zvandiri. And pandakazoya ku South Africa, ndauya ku South Africa, ndakatomboita mukadzi. Ndakatombogara nemukadzi for 5 even kwacho ku gay kwacho andangotangira neku gay kokuva mukadzi futi. You understand? Ndakatangira kokuva ugay wokuva murume. You see? So I think maybe zvinoita zvichingo university. I mean, I don't know. Yes. First time, we want to know. First time, what happened? First time yokuti wakanonyenga munhu here, wakanyengwa here, wakaita said the first time got right. This is I'm officially gay. Because iye wacho aiti iye murume. You understand? But ari murume kudaro. Chinhu chake chainyatsanyatsomirira zvokuti angatoisa chi angati okay, it's okay, but there's nothing wrong. No, chaizamira zvokuti munhu anokwanisa kuti kutorara nemunhu because kuvarume kakuri tight. So it's not an easy thing. Ndakutamba nechinhu chake ndichiita sei ndakamupfekedza chi condom ndombomita blowjob wapfekedza condom Swagger yoga unoita blowjob sei wakapfeka munhu akapfeka condom? Saka ndofanira kuita ndisi asina kupfeka condom. Maybe you love him as you love him. Yeah, he's not my type. He's not my type. No, in terms of sexuality, no. He's not your type. What is your type? Not attractive. My type ndo danhu akati kwaku wewe. Vakada kukungu. Wakada kuboka boka. Lese zvakangoda kuita pamuri. But inina wona tati takangonodyana ne. Ona mutete too much. Ndoda munhu kuti okay. What exactly happened between you and Ola? Ndikati aiwo usikono ndinoderere ukuramba uchizviita chi. Ayakaita noise nyaya iyoyo ende zvakandibhowa because I didn't expect to be treated like that. And I know zvangu kuti zvinhu zvidaro azondiita rough akavhunza amaititi. Because at that time tainetsana maititi panhau dzimari dzemaround dziya dzavakadya dziya. Yes. Saka amaititi I believe because vanenge vachitoziva kuti nako ataka shamwari yangu. But you maititi vazokupa here mari yachiround? Ndabhadharwa mari iye ndobva patotsvagwa vakomana vanenge 5 maZimbabweans. Yes. And ndaitovatwa navo nevarume vavo zvakadaro without any protection. Nothing kana bipa chaiyo. Kokutestana but maitanga matestana here. Kuti ane HIV aiwa ibasa kazvinhu zvakatoma. Vakomana vacho vakabhadharwa futa vaindikwira vachava pane one aitora video
futizve achimbopa experience yekuti uchichaiwa nevanhu 5 uri 1 like 5 sa ichi 6 some I don't know what to call it. Inenge yato 6 some. Yes, 6 some. How is the experience? Can you tell us how do you? It was hard because of do you know it's not easy because vanhu vacho vaisanga even ukarona video iroro dzimwe dzakareba kudai dzimwe dzakatesva kunge mabanana dzimwe dzakaita sei. It was so hard zvekutodaro. It wasn't easy but because of the situation, you understand, and you know zvazvisa zvakamboitika kuti ndinoita yes ndakamboitawo imwe 3 some before but zvisiri that too serious, but I could sacrifice for that money. Vanhu vachinditi ndikumbererege zvisimeli handikumberergerero pana mai veve ivo ndo vandifanira kuti ndikumbererege because ndo vakakonzeresa kuti ndiende kuTouchline ndotengesa mhata. Ndakatengesa muviri because sorry nekutaura mashoko ndakatengesa muviri. Ndakatengesa muviri because of this woman, you understand? No, remember you used to be a man and then now you're a woman. So ndikubvunza kuti mboti uri kuchaiwa manhood yako, what happens to it? Okay, unotunda sei? Ndobvunza imimi nanti kuti utunde unge yakamira. Saka kuti kana isina kumira munhu pane munhu akambotunda isina kumira. Saka chinomisa ma-feelings aya ekutongofila umwe murume. You understand? That feeling yekufila umwe murume ndo chinoimisa. Achisi chekufila umwe mukadzi. Alright, tinozonzwisa pakutunda kuti uyu pano ayo kwazi unonaje mvunzo yakatomubvunza kakawanda kuti iwewe uri mukadzi ndiwe kwazi it's obvious kuti munhu murume ndiye achatunda handi ko iwewe mukadzi panonga unototi ava uya atadza unotundisa kuchigego because it's chipenzi kakana uchigona kurova basa kokana usingagoni but ndinonyazozvisa pakunyadzogona kurova basa zvinongaita kuwana way sexual unongoitwa nemukadzi unonga ndo sex unongoita. Yes, exactly. Alright, kwazi pane alright taubvunza mvunzo kuti pano mwana unoti munhu akanga ari gay anenge alusi because ndakapfeka kakwesoko ijeli yari kunodhunya kudai achienda achitoenda mabhora anodhuma kamabhora akarova mabhora achanomadhuma achinonzwa anonzuzvunzwa sei kanzvanti uko kune bhora uko kune bhora uko saka akadhuma obviously inoenda pakati pebhora saka no but it's making sense. 4 vakomana 4 vakakuchinjana ndakavata nchinyengwa iwo nongonza uchinyengwa chaiko nevane dzakareba pano nekoko vari 4 apa ungotorwa memwena uchinzi handei ndikuzonokupa mari kumba chichi waziva kuti asi vaitozva kuti uri murume vaiziva inini zvangu kana kwakuenda kumba komunhu kazhinji ndaizoda kuti munhu azive asi kana angoriwo munhu waivawakambosanga nescenario yekuti munhu akazozviona atowe kumba pane pandakambototora pane mimwe zuva ndisingakwanini kutora zimunya rino mimwe naparisiri kuziva kutoenda naro kumba kwari handizivi kuti zvinhu zvakandibata zvinhu siwo zvakana kuti iwewe uri murume ipapo ndikakubata hapana paunonga mboti hanzi azviita imiri azviite azviite tikutoareality unonyemba ndikubatiro okay ndombopa minza zokuti ndokuona wakavata iwe wakavata wakanisa ndongosvikoipinza mukano unofunga unoita zvaunaa
ndikuvhunza kawakavata I've never came across it's my first time to come across such a question. Sana masanga nimvunzo wakada. Murezi wakabatwa nehuku ndikangosvika kupinza mukano kutanga kuitenga handonopefuka wakutochemererwa kutonagirwa nazvo unozonditi ndiregere. Tine umwe futi uyo anonzi chidhamudhamu anonyengerekinza anorohwa ende iye anorova ende futi antori nemukadzi. Toita uyu chidhamudhamu iye ndiye akafumurawo uyu ainonzi chipatani uyu. Pane muviri ndafunga pane picture yandakaona una mazepe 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 mukuru wadzo mazepe anotorohwa kutorohwa chaiko but ane mukadzi wani ane mukadzi mazano vakadzi vakungoandastenda ndikoudza kuti varume havakuisina vazhinji saka mukadzi wamazepe akatoandastenda like mukadzi uyoyo vakatoroorana kubva kudhara achitoziva the situation. Vantonwana tu. Okay. Vantonwana tu. So mukadzi anotoziva kuti murume anotombonolaziwa nevamwe anotorazwa inini kuti zvizobuda pasocial media ndini ndakazviburitsa. You understand? But mukadzi wakagara aiziva. Alright. Because vangu vakaudzana chokwadi. Saka picture ndakaona ailaza umwe ndiani pakati pako naye. Aiwa ndini ndaitoishandisiwa pepe. Ndinoitolaziwa. Kumashure hakuna tuti inonzi chii? Kundosaka kuchiswa lubhu kuchiswa auzodi kukurega iwe. Auzodi usambofa wakazvizama zvavo. Tom Jones akambondikicha kakawanda zvokuti ndichimuTouchline because zvafanira nditori nadzo mboro dzangu mbiri dzaunotoresa kumashure yeBlack kurabadara saka chatinyembera pasocial media saka chatinyembera saka social media no akuti tinongogadzira maviews iri pasocial platform ndinadzo indonetsinga nemachende zvese. Ladies and gentlemen, back to back with Commercial Podcast Show. Tadzoka zvakare nasi takuvigirai chirongwa chakanaka tinaye Swaga in the building. Makadi kongomangu. Novare toleka. Tofara shamari yangu. Nditika. Aiwa mwari ngakudzi. Swaga uri seko naye. Hi Toleka, how are you? I don't even know. Hi Toleka. I just hate you saying Toleka, so I just follow what you do. Toleka. How are you, by the way? No, we are good. Wonderful. So nice to meet you. Nice to meet you too. Swaga, wakatorera 3 months kuti uye panapo. That's why? At least mbotanga notipindura mubvunzo yo kuti why wakatora so long kuti ungori panapo. Exactly. No, I think it's because of I'm always busy. And I'm that kind of a person okuti mostly ndogara ndiri pamalive and my life angu ndowanzomaita usiku, so kuti tizonyatsobatana manje time manje because ndakatongojaira kunge ndiri pamalive usiku and then ndinotora futi time yakareba, so mostly ndozoita nguva yekuda kuzovata. Alright. You see, so ndo zvinozenge zvakuzoita kuti ichi ndipote ndichinonoka. Okay, right. Tichiri papo ndiani anonzi Swaga, wakazvarwa kupi, wakakurira kupi, uri makore mangani? Okay.
My name is Tadiwana Shefredi Zemunda Mutandwa. I was born on the 18th April 1994. Kubohera Doroa Mrambinda Bohera. And you grew up there? Yeah, I grew up kumusha chaikoko. Kuvandiri mudiki kusvika nditozosiya form 3 ndiri ngori kumusha ikoko. Okay, so how big is the family? Like moms and dad, do you have brothers and sisters? Vakawandisa, we were born like tese nema siblings angu, we were 9. 9 of you? Yes. We're number 7. Then dandaka like one dangu yoremba medu ndo rakashaika. Okay. The first born, and then inini ndiriwe number 7. Then ndakazoti pa number 7 ndo patakazodzokera kumusha kwa mai ndo kwatakakurira. Okay. Kumusha kwa mai vangu kudhuze nokwanga wakarorwa. Okay. Yeah. Then after that ndo patakazovadzokera nesu inini. I was the last born at that time. Okay. And then nyaya yangu inini yainetsa kuti uyuyu haasi mwana wemumusha mazimunda, but I was the last born accordingly. Pakazoshaika baba because baba wangu wakangonzi vashaika. Then the next year vakabva vadzingwa moms kuenda kumusha kwavo ndokuzoenda kwatakanoenda chinokurira. Then I end up zvakungonetsawo, but I think it's a story for another day, for deep explanation. Yeah, I think you know that podcast. Yeah, yes, she explained who is Swaga, like the background and stuff. All right, Swaga. Trautangira is also, I think, the basic. Atangire kupaka uya kuno South Africa. Tutangira poko where tutangira uni episode ku Zimbabwe that you want people to know about. I think episode ku Zimbabwe. Yes. Yakazoita kuti ndichinje, like nditange kutochinja upenyu nchibva kumusha because takakura chitambura singaite, so I have never kubva kumbobva kumusha uchiendawo kuma cities and stuff. So chinhu chakatongoitikawo ndatongosiya chikoro at form 3 term yekutanga ichipera yechi2 yacho pandakatadza kuzokondinya just because ndandisina mari. Then ndobva ndati rega ndidi kandimbonozama kunoshanda. Ndo pandakazotorwawo nebrother yangu iyo the first born yekushaika yacho kuti ndiende kuHarare, ndanzi ndinosara kumba kwavo. Then after that ndaenda kuHarare ikoko ndo pandakazongowanawo this other woman because basa rangu nderekuruka musoro. Like ndo that's my talent since kubva ndiri mudiki. Naona papeji rako like yes, zvisingaite. Kubva ndichiri mudiki ndo zvandaingoita. So ndakazowanawo this other lady akabva anditi ada urukirwa mwana wake kuBorode uku. Ndobva ndanorukawo mwana iyeye, and then there is a lot zvakatoitika because ndaifanira kutodzokera kumusha. Yes, I think ichazova futi deep explanation on that next mipamberi apo. Yes. Then ndo pandakazobatsirwawo nethat woman ndakuda kutodzoka musha akandibhadharira rent yechair about 4 months nekunditengera equipment yemusaloni zvese everything because mwana wake anga akaendawo anga akaenda kuchikoro chehairdressing but aida kugain experience, so she just say okay, let me take you as an advantage kuti ukwanise kubatsirisa mwana wangu akwanise kudzidzira anyatsogona kuva professional. That's how my life started. All right. All right. Swaga iwo vanhu vanokona semunhu rudziro. When people address you. People
You know maZimbabweans, like the way we are, atina kuzvijaira zvinhu zvisina kujairika according to how we grow up. Even myself, before I was not comfortable even to be myself. So at the same time, I understand people. It's not like I don't understand according to people. I might want to be called munukadzi because ndo zvandiri. But if people don't want to call me kuti munukadzi, like kundita munukadzi, they want to say uri murume, you always see how stubborn people they can be, but zvese ndinongozvigamuchira. I can't force, but I am comfortable to be umukadzi. Yes. Chichiri Babu, can you take us back pazvakanyanzo kutangira? Why was it in Zimbabwe or it was this side? Pakanyanzo tangaona okay, this is me and I need to be like this. But then zvakatangira kupi, was it in Zim side, SC side, and when was it? I believe kuti kubva ndichitori mudiki, because I remember very well ndichikura ndichitori mudiki chaiyo ndairamba mabasa echirume, like kufudza mombe, kuenda kunorima, kunodii, ndaitodai pamba yekuti ndosara ndichisuka, ndichicleana, ndichiita sei, and kubikira vanhu vanenge vaenda kumaminda and stuff like that. And the food ndaitotora even hembe dzamai vangu, mapitcoat, mabhurukwa amai vangu ndichipfeka. So I believe kuti these things zvaingovepo, but because of the environment yekukura like yedu yemaZimbabweans kuti atizvigamuchire zvinhu zvakanga zvisiko like that, so kuti tizvitambire it was very hard. And so ndingangoti zvaingoimo, and ndaitove neruchiwa futi kuna vanhurume ndichitokura, but I couldn't express it kuti ndo zvandiri kana kuti like ndiudze vanhu whatever, but myself mukati mandiri ndaizvifila, you understand. And then pandakazoya kuSouth Africa, ndauya kuSouth Africa, ndakatomboita mukadzi, ndakatombogara nemukadzi for 5 years, nditone mwana. Okay. Yes. Ndobva ndatogara nemukadzi kuDurban, ndaigara kuDurban at that time. And I think gore randakauya iroro ndo randakabva ndasangana nemukadzi yeye, vatatongotanga kudanana because at that time ndaitone mari zvokutodaro. Yes, ndakaita mari zvisingaite nekuruka musoro because ndakatomboita 4 masaloon Durban. Yes. And then ndikatomboita futi zvokupromota vaimbi. Ndo mazuva acho ndine mukadzi nemwana. Yes. So chakazoitika kuti tizosiyana nemukadzi, ane brother yake yakashaika yatakazoneta kuti ngaachiendesa kuZimbabwe, but iye semunhu akanga asinawo madocuments, unoziva zvekujamba zviya zvekudhara zvaita maZimbabweans zviya. Yes. So paakaenda kunoviga hanzvadzi yake ipapo, then I had to kuti ndichimutoresa zvese kuti ave nemadocuments, because to me zvazvisinga make sense kuti tigarisane munhu asina mapepa, asina kana chii. Then I said okay, it's better for you to fambire madocuments ako akakwana, wozongodzoka zvako than kuti umhanyire kudzoka and stuff. So the period yakanga akamirira mapapers ake akazongonyengedzekawo ikoko, semunhu anga akajairawo kaupenyu hwechirungu hwokuti taenda maout, kumabhawa, kumafunction, chichi. So I believe kuti ndo zvakangozouya mupfungwa make, because ndakatozodzwa nemasisters akewo mamwe ekune imwe imba kuti aipota achitoenda kumabhawa kunomwa kunoita sei. So I think ndoko akasangana nethis amen. Akazongoa kumufulashirawo mari here chii zvese izvi, kuzodzimara atotorwa mwoyo, akabva atouya futi kudzoka kuSouth Africa, because musikana webasa watati naye
because musikana webasa takamita like tine 3 months changu tanga kugara tested and takagara naye for more than 5 years. Then achidzoka akangosvikotora mwana. The day raakasvikotora mwana ndo randakapondwa nematsotsi ndikatogara muhospital for 1.5 months ndiri muhospital because ndandakakuvara. And then after that kubuda kwaakazoita ini ndichibuda muhospital ndakaona munhu rangu ground asisipo nemwana chii kwakutozoitawo zvokuzofunzawo nekuzotsvagurudzawo ndo pakazotanga kubudawo mainformation zvese izvi. So from there mwoyo wangu wakabva watongochinja kuti what is the use yekuti ndiningise, because pane imwe nyaya yakambenge yakaitika futi kuZimbabwe yakazoitawo futi kuti ndiuye kuno kuSouth Africa, but I think it's a story for another day. Then ndakabva ndangoti I think izvi hazvisi zvangu izvi, and ofuchi inini ndine mafeelings aya andinombonzwa aya unongoziva woka. Yes, then I switched. Alright, ndambobvunza kuti iwewe Swaga, you said kuti iwe wagara ungori mafeelings for arume. Yes. Saka paigara nemukadzi uyu maiita so waitoni mafeelings towards kana kuti waingoti inini I believe kuti mafeelings ndaive nawo, you understand? Yes, but still at that time ndaingove futi nemafeelings evamwe varume, you understand? Right. Yes, saka waitoti but and ndikuda kuti apa ndinyatsa kukujekesa yamunyatsopanzwisisa sezvo zvaivemo anditi, but iri side iri ndairi avoida, you know, zviya zvekuti handisi kuzvida and stuff like that, zvekuti environment makuriro atakaita and stuff like that. Then at the same time zvinhu futi zvaiitika futi even ndichitorimo, but zvakatangira kubhawa, you understand, zviya zvekuti unenge uenda kubhawa uchiita sei and chii, you know, zvakangoitikawo easy, handidi kunyeba, zvakangoitika easy, I don't know kuti what came in my mind. And then zvakanga zvakutoenderera zvokutodaro. After that uku ini kuvakadzi kwacho like ndanisacha kufarire and I become weak zvekutodaro. So pfungwa dzangu ndofunga kuti maybe pamwewo zvandakazongozojairirawo kuka ndo zvakazongoitawo kuti nditozongopedzisira ndawiki to kusaidzi revakadzi racho, because zvakafanana nekuti even kwacho kugay kwacho andangotangira nekugay kokuva mukadzi futi, you understand, ndakatangira kokuva ugay hwokuva murume, you see. So I think maybe zvinoita zvichingoinvest, I mean, I don't know. Yes. First time, we want to know, first time, what happened? First time yokuti wakamunyenga munhu here, wakanyengwa here, wakaita said the first time got right, this is I'm officially because people they got a lot of questions. Okay, I'm going to explain to you. Okay, for the first time, like pazvaimboitika, you know, izvo handinyatsonzwisise pani pazvakamboitika, but handina kuzvinzwisisa because vanhu vandakambotorana navo ka vanhu vaita zvinodhaka, you understand, kubhawa. So I couldn't understand and I was drunk kuti ndinyatsozvinzwisisa kuti what happened. But ungori murume ungori mukadzi? Ndakandiri murume, but I was very very drunk and I really don't understand kuti did they drug me or
ndakadhakwa inini kana chii chakaitika handina chandakanzwisisa ndo zvandiona kuti ndakatodhakwa handisini ndakarohwa ndakatonorova but I think ndiwo vaitoita zviyo zvekuti munhu anenge akadhakwa it's obvious nangoda wakavata wakadhakwa vanhu vanokwanisa kungoita zvese yes so apa handina kunyatsonzwisa but pandinoziva ndepekuti zvinhu zvanga zvatondiomera and that time also uyu nemukadzi tatambotinetsani but tatisati tasiyana yes ndakaenda kubhawa ndo pandikanyatsotaura kuti for the first time pandonyatsounderstanda ndaenda kubhawa ndakasvikotorwa nemumwe murume muindia like aindimwisa doro ainditengera madoro ndakatengerwa doro on that day zvekutodaro and mabhawa andaenda ndeyemari maraye yes so ndakatengerwa madoro singaite achitenga masong staff machii pai and then takatozopesa taenda kunonzi kumuhlanga amini kana muchikuziva yes ndokwatakaspesa takumwira tapesa takumwira ndobva asopesera ati aiwa hande kuhotel there's no need yekuti uende kumba because ndakatobhuka imba yeso like mahotels aya anenge ane mafamily yes so ndobva taenda ikoko munhu zvaunenge wangoenjoya zvinhu zvese inini I didn't know kuti ndo purpose yezvinhu zvaari kuda kudi zvada kuti tinoita you understand and then tasvika ikoko ndo paakazonodi patakazonotodi bvazongondibata bato at least and I sleep with him that was the first time yandinoyatsounderstanda iyoyo yes even though ndandakadhakwa but I could understand what zvandaita you understand then we sleep and then ndindane murume yes and then pozoita the second time pandakazonotorwa because zvazvatochijairira chekuda kutoenda nzvimbo dzakadaro ende kutoti okuenda kutombonoenda uko chichi handiti because ndakatopiwa mari on that day yeah so the second time there is a friend of mine wandairuka musoro musaluni mangu handifunga kuti angaite basa ungamudeidzeni zita there's friend of mine no she's mutransgender zvake like yes but anyway let me not you understand then aita zvekutengesa muviri painternet so aita zvokuhaiwa nevarume zviya zvekuti akawana varume panhinge chichi ene nguva yacho iyoyo zvinhu zvazvandoomera ndopandandatotiswa nemukadzi ende pamba marendals chii ndichiowa storina things were very tough zvokutodaro so I could tell my friend because of the situation andandiri kuti shaka kwatongono vari kuda kudaidaiti chitongo ndichesiterawo because zvina zvinaomira mushe because ndandatomuchigemuka ndakutongoona kuti aiwa ndizvozvo uchatye kusasikwa iwo wakananikwa so on that day it was a weekend you know on Friday akatonditi uya and then I was kusaluni bondanda kusane kasaluni kadiki you know mamwisa enda ndatovharisa and things were very tough ndakutadza kubhadhara vashandi pressure it was just too much for me so ndobva ndatomudza so the very Friday the very same week Friday yacho iyoyo ndobva andifonera akanditi swaga uya because ndakangogara ndichingonzi swaga bva kudhara ndichingopinda muHarare yes sakabva kubvi mosondifunza ipako mosondiremind okay ndobva andifonera swaga iwe uya uku ndikati amanje ndikuruka munhu kusaluni hazviite iko zvino because kwandichiri and I was very busy and unozva mafriday masaluni anenge ari busy yes so kanzi haunga uchitoita mari dandiri kudedza munhu anichi ane mari
murume yandabata kubva kucape town iri kubhadhara pachi 2.8 saka iwe wanga uchitiwanachi imwe 2.8 ndikati kana maybe pamwe zvikanzi uya kani. So Friday handazokwanisa kuenda kumuhlanga ikoko kwanga wakabhuka kuhotera ndakazoti mangwana acho makuseni ndopa akazondifonera akanditi Swaga manya uye kumuhlanga uko unoita mari because pacho ne 2.8 internet apa baba havasi kuvata vanenge vachirova zvinodhaka. You understand? Angari munhu wanu angari munhu wanu alright kuti muite 3 kuti tiite 3 sam yes but still pa 3 sam yacho uyu anga anoita because munhu wanorova zvinodhaka. You understand? Apa ini ndichimunyowani unenge hana inenge ichikurova hausati wakunyatso comfortable nazvo zvokutodaro you know and pauri kupuhwa mari unenge uchifanira kutoti uiteka magood services wapuhwa mari but hane kurova kuti okay unotangira papi and stuff. And I thank God kuti that day ndopa ndakanyatsogaina experience ndopa ndinganyatsobelieve kuti on that day not because ndakatozvispenda I think about 2 days naye masikati manheru uyu yakatozopuhwa imwe 2.8 kuti atochitotisiya tiri 2 because akasvikondifarira. I was so handsome at that time. Ukana kwambocheka mapictures angu ichikomana angari mukadzi ere kwati akari murume uyu and I can't even identify because like atina kutomborara tese sei atina and ndikaudza kuti on that day ndakato after 2 like for those 2 days the 2 days that I slept I spent with him that of ndine 20 something thousand 20 musina kurara nesi atina kuvata tese so 20,000 era ichi apa pa remember amuna kurara nesi kuti ndimwari akatoshanda I'm trying to understand 20,000 for what service? More than that, 29, like 21. I can't remember zvangu. If I'm not mistaken, 21 or 29. I mean, why number yacho yangu pati vanhu vanoiziva story iyo ndokandichiitaura. Yes, if I'm not mistaken. So zvakaitika ndezvekudai. Ini semunhu akangwara anoziva basa akachijaira chigero chacho. Ndobva chipaya ndobva uyu akabva atongofarira ini because I was handsome zvokutodaro and ndichito attractor imwe yaiye because ndairohwa makati kaye chimanje manje zvimamoko zviya pandakatsvuka chaiko zvokutodaro because remember ndaimbove mari so uyu akabva atonzi ngaachienda uyu because mene yacho yanga yakutobhoyekana nayo here I don't know ndobva ati ngaachienda because anga kungocomplaina then ndobva zvanzi osara nauyu saka inini one kungwarisa manje ndikati apa pari kutobuda mari apa kana saura wangu uyu atombobuda ne 5,000 because angapuhwa kadhati 2.8 plus 2.8 yes saka nearly 5,000 ndizvo nearly more than and yes 5.6 yes so ndobva ndatoti hapanapa ndochitongwara. So zvandaimuitira remember kuti kwandaigara ukoka kuDurban uko kwandaigara uko kwakuri kudhuze nekumanigerians vaitengesa zvinodhaka so indaigona kudhabhura price times 2 okay pa every trip yaanenge atiendi mudedzere munhu you see chimwe futizve ndechekuti ndaingoti padiki because vanenge vachivhunduka kavanhu vanoningisa zvinodhaka vanorohwa nehana zvokuti vanogona kutanga kudedzera kuti polisi panapa ndikuona polisi achimira achitsigira mumahwindo kudai achijamba achiita sei vanenge vari handizondoiti yes vanenge vachitya zviya zvekurohwa nehana too much zviya vachitya so indaibva ndatomuti aiwa ndanoita chichi because ndanda kutomuyemera
zviya zvokuti ndaneta ndichadi chichichichichiya like zviya zvokuti kutamba nechinhu chake, you understand, hatina kumborara tese, you understand, because iye wacho aiti iye murume, you understand, but ari murume kudaro chinhu chake chainyatsanyatsomirira zvokuti angatoisa okay, it's okay, but there's nothing wrong. Chaisamira zvokuti munhu anokwanisa kuti kutorara nemunhu, because kunhu kwevarume kakuri tight, so it's not an easy thing like that, you understand. So hapana, ndaingotamba nechinhu chake ndichiita sei, ndakamupfekedza kondomu, ndombomuita blowjob. Wakapfekedza kondomu? Swaga yoga. Unoita blowjob sei wakapfeka, munhu akapfeka kondomu? Saka ndofanira kuita asina kupfeka kondomu. Pane pamwe pataimboita zvedu, ndakuzotengesa mazuva andakazotengesa muviri, yes, nekuda kwedesperation, ndichazosvika zvadiko. So at that time ndaipfekeza, remember ndanchiri kutya kana ndisati ndanyatsodzisa, you understand, but on that day ndakadzidza zvakawanda, like ndopane musi wandakanyatsoita zvivindi, and ndakabva ndabuda nemari, you understand, because ndakabuda nemari yakawandisa zvokuti ndakashamisika kuti wow, so much money, saka zvinhu zvine mari kaizvo. And maproblems angu ese, masituations aya andakasiyiwa nemukadzi ndiri aya, akabva angosovheka the next day. Zvese kubhadhara marendi, kundotora furniture yangu, kutsvaga imba yangu, bachelor flat langu, kutotanga ka new life. Yes, from that money. Alright. So ndopo wakatangirwa ipapo. Alright. That was pandandiri kuDurban. Okay. And then tell us something. Kubva about that incident in Durban. Pane paukamboendera kuZimbabwe? kuZimbabwe? Yes. Ndakaenda kangani, I think about 3 times. 3 times. Okay, vanhu vekuZimbabwe vaikutorawo sei? kuZimbabwe zvako izvo. Wakatanga kuenda iwewe, alright. Because remember you're not going kune vamwe vanhu vakaita sei. Okay. You're going to other people vasingatoziva ndotanga kuto. Remember kuti nguva iyi yezvese izvi zvaiitika izvi, ndandisati ndakupfeka madresi and stuff, and zvazvisati zvakuzivikanwa pasocial media, even my families and stuff vanga vasati vakuzviziva. Do you get me? Yes. And then pandakazoendawo kuZimbabwe for these 2 times dzakadarika idzi, vanhu vanga vakuzviziva, and the whole social media yanga yakuzviziva. Plazo ndofuti nguva futi yekuti kupinda kwakazoita uyu aripo uyu, zvinhu zvakabva zvachinja, hazvisiri too hard like before. Saka unoda ungade kumutende here kana ungade kuita ungati chii? Aiwa, kumutenda zvedu hatinyanyo kuda, kutotogona kuda kungomutenda zvedu, but handinyanyoda kupa mapoints for some reasons, you understand, because ndine mamwe maprocesses andenda kuti pamwe kunoda kuzoshandisiwa saka hazvizoiti. Alright, saka kiri papo, tell us your relationship na DJ Ola. Pane nyaya kwaDJ Ola yakambobva uchitaura kuti waida kuenda kupodcast, kuinterview. I mean, what happened? You were disappointed. Tell us what was happening and what is the story. Okay, disclaimer first of all, I'm very sorry. Kuna DJ Ola legendary and also to Mori Zimbabwe, because I know that a lot of people, they don't like if I'm willing to explain, because I have to explain for people to understand. I don't think that there is anything wrong about it. Yes. So zvakaitika ndezvekudai the time yandaenda kuZimbabwe, passport yangu yanga expire, so ndaida kunotora passport. Okay. Yeah. So ndine this other auntie of mine,
in America vaindisponsor kundege kunotora passport everything, even to stay in the hotel. Andise so vakabva vandibvunza. I remember very well kuti chii vakati vada kundiitira something chandinoda or chandinofarira. You understand? And then I said I want to go kwa DJ Ola. Because it's like I just like him. I love him zvokutodaro. You understand? And I wish. What do you mean when you mean love in what way? No, kungo kwete love yekuti love yekumudai waakana. No, I just want you to clarify my type. When you mean Because unokangoti I love him. Vanhu vachazitorera pasi. No, maybe you love him. Okay, no. Yeah, he's not my type. He's not my type. No, in terms of sexuality, no. What is it? You are not attractive. My type ndoda vanhu vakati kwaku veve. Vakada kungu. Wakada kuboka boka. Lese zvakangoda kuita pamwe kwete. But inina Ola tatito kangonodyana ne. I want Ola mutete too much. Ndoda munhu kuti I'm just saying kuti like vanhu vaive kuti vanokwanisa kuvoisa because remember ndinoteerera kaini ndine munhu uyoyo kuti ndiri harsh. You understand? In terms of talking, and I'm tough in fact. You understand? So andidi munhu uyoyo kuti ari soft and skinny. Yes. Okay, so to explain it, what happened? How did DJ Ola disappoint? So I just love him as zvikungomfarira, you understand? And also ni basa rake oraanoita. Yes. He's doing Yeah, he's doing good. But akazondipoa manje. Okay. Ndobva my auntie vavondibva vatoti mira nditaure navo akatosenderwa email. Kuti ndine muzukuru wangu ari kuda kuyeko kwanogara kuZimbabwe, ndibva vatomupa explanation kuti akamira so chichi munokwanisa kumunhingisa here how it works. Munokwanisa here kumunhingisa mari yacho ndobhadhara. But handitangi kunyanyopataura zvangu pemari apa because zvoita kunge ndobva vatowirirana about the amount vapedzerana zvinhu zvatofamba chii manhamba endakatopiwawo zvinhu vatowirirana everything zviritori in order. Chachangosara ndechekuti because the time yandakaenda it was on ndakaenda musi weMonday. Which year was that? Last year but one. Yes, last year but one. So musi weMonday ndo wandakakwira ndege ndichisvika muZimbabwe. Ndichisvika inini I was expecting kuti either Thursday or Friday ndiri kudetswa kuinterview according to the agreement and everything. Yes. Then no ndazoti papa I think ndatoni 2 or 3 days ndisina ndakamirira interview yai pakutisvika kumusi weThursday ndopa ndakazobvunza kuti ko DJ Ola haufa chichi havachandibate pafoni havachandipinduri chii chikuitika haufa handivaiva ndikuvabata andiko chii chikuitika why is it DJ Ola uchavasi available and remember futi kuti maendero andakaita apa ndasida unogara because ndaida kungonotora emergency passport zvokuti I didn't expect kuti ndichatogara for 2 weeks. Yes. Although pane zvakazoitikawo zvokuzoti ndizotora time kudzoka zvangu though. So havana kuzobatika kuti vazondipindura kuti chichi ava ndo vakazochipuwa email nyakubhuka vari kunze kwenyika kuAmerica ndo vakazopuwa email kunzi aiwa zvichaite chichi madeal cancelled. Okay, but chii chakaita kuti zvinzi zvichaite? What was the reason? No explanation. But with nothing. your own point of view, what do you think might be the reason why the interview was cancelled? Okay. Ndobva ndakabva ndangoita ukaumu
ndakasvikauma apa ndiwo ndazodzoka back kuSouth Africa. Ndo pandakazochiti pakazoitika imwe nyaya because andava vakangondiudza kuti nyarara nezvazvo hazvina basa. You understand? Ende wondaisada kuvamakisawo kana kuti zvizoipaka because munhu ari kukusponsor. Ende ndiye munhu wako zvokutodaro. So I just listen to that angle. So pakazoitika imwe nyaya pasocial media yemunhu aitaura kuti ainetsana naOla kuti iwewe unoda kuonererwa, unoda kushamisira chii, wakazodii, wakatirambira interview this and that. So ndobva ndaiona nyaya iya iri kutrenda pasocial media, ndobva ndaitora, ndobva ndaidierera. Ndikati aiwe Ola iwa usikono ndinodheerera here wokuramba uchizviita chii. Yakaita noise nyaya iyoyo ende zvakandibhowa because I didn't expect it to be treated like that. And I know zvangu kuti zvinhu zvidaro azondiita rough akavhunza amaititi. Because at that time tainetsana namaititi panhau dzemari dzemaround dziya dzavakadya dziya. Yes. Saka amaititi I believe because vanhu vachitoziva kuti munhu akwataka shamwari yangu. Aiwa yanga isiri yangu chaigwira vanhu vakachirwa. You understand? Chivatuka chiita sei, you know. Tichawa zvakawanda pamusoro pavo chirwira justice for the people vakachirwa mari. So I believe kuti ndiwo vakakonzera kuti paitike macancel at the interview. You understand? Why ndichidaro? There is a time yekuti amaititi vakazenge pakazoita live vachindituka vachipindura zvavaitaura pamusoro pangu vachiincluda zita raOla kuti ndosaka akatodzingwa kupodcast uko aida kunotaura kuti kudii kupodcast ndichichichichi paya akatonga kutoigirwa maloya akuzotaura zvisina basa pamusoro pani of things zvina kuitika. Yes, akataura zvemaloya iye uyu anzani Ola nekutaura nekumutuka kwandanda kuita. You understand? But ndakangokumbira riri for the sake of sponsor. You understand? Fananguti arike ngodi but not just because ndaimutya zvangu kana kuti asi mari yakadzoserwa yakarefundwa according to zvandakanzwa because ndasina kumbeona zvangu but vakazondiudza kuti mari yavarefundwa. You understand? Because mari yangutumiwa kwaubva ikoko kuenda kuZimbabwe. Yes. Okay, tichiri papo, take us to where video reporn rakalika. What happened? Are you the one who posted or video rakalika or what exactly happened? Or you did that intentionally? No. Do you know that just not on Buddha video? I don't think would die somebody out there. You understand? I don't think so. Like you wrote this video. Yes, and then Dora got to foot into a social media. Okay. Yes. Can you explain about this video? Okay. The video that was in Guvaye lockdown here. Kupinda lockdown. So pakazita this men because ndada kutozvitengesa futi pa internet. Not pa social media, pa internet zvima-ads echihura. Yes, zvinhu zvakaoma mulockdown umu because ndaipata rent yakawanda zvisingaiti. Yes. Ndada kugara manje muPretoria. Ndagara pa opposite Ramaphosa's office pa union. Yes. So zvinhu zvakatooma. So ndakabva ndatengwa this other white man akanditenga ndobva anditenga but iye manje aida kunonzwa sei aida kutora video akandibhadhara about 16,000 something. Anditi yes but aida kuti ndinge ndichirarwa inini nevamwe varume. Okay. You understand? Yeah. Yes. What is kuti wo unge muritwe mukadzi. Yes. Iye chake achitora video. Achitora video. You understand? So iye chake ingori video chete. Ingori video. Okay. Yes. Okay. And the video yamena handizive zvangu because iye aita kushandisa kunhu but I don't think so because
anga ari wekunze kwenyika saka handizive because handinambobva kuma-aids ako emavidhiyo yes so ndobva andibhadhara mari ndaka ndatomuchaja 20 but akati hana bva mudzikisiya ndikamuchichiitawo 17 bvazvosvika pa16,000 16 or 15,000 some of the things unoita uchikangamwa kama exactly amount but ndiwo mafigures achiwa yes so ndabhadharwa mari iyaiye ndobva patotsvagwa vakomana vanenge 5 mazimbabweans yes and ndaitovatwa navo nevarume vavo zvakadaro without nothing kana bepa chaiko aiwa ibasaka zvinhu zvakatooma mulockdown iwe uri kutoona 16,000 itori mari yakatowanda todaro imari yakawanda ka because panguva yelockdown things zvazviri bad yes so ndabhadharwa mari uyatora video but one of vakomana vacho vakabhadharwawo futi ava vaindikwira vachava pane one aitora video futizve because uyu takatowirirana kuti hazvisi zvinhu zvokuti achazongoburitsa chichi pai handisi but pane vavo ndaita navoka vakato uyu like vaitora video and ndakatombozviona ndikatozvitaura kuti pana arotora video vakaramba akati aiwa hapana and video yacho ndinaro zvona ndobva vati hapana chichichi and inse munhu aifokasawo nethe pain and vanhu vakawandisa apa munhu vanenge achitora kazvevidhiyo vanenge vaida kuti zviite sort of professional you understand yes and papasiri panzvimbo pakanaka zvokutoti patingagarise zvokudaro so I didn't know and vakomana vakatozotanga kundithreatena zviye zvokuda kutora mari from me vachisenzesa that video you understand and tiri mulockdown saka ini ndakabva ndanguti haiwa buritsa ichi because inini I didn't know kuti vatonaro zvishuwa alright but ivo mafesa vaibuda here vaibuda alright achimbopa experience yekuti uchichaiwa nevanhu 5 uri one like 5 sa ichi 6 some I don't know what inenge yato 6 some yes 6 some what is the experience can you tell us how do you it was hard because of do you know it's not easy because vanhu vacho vaisanga even ukariona video iroro dzimwe dzakareba kudai dzimwe dzakatesva kunge mabhanana dzimwe dzakaita sei it was so hard zvokutodaro it wasn't easy but because of the situation you understand and zvazvisa zvakamboitika kuti ndinoita yes ndakamboitawo imwe 3 some before but zvisiri that too serious but I could sacrifice for that money but 3 some yakamboita kuti before ndiyana ichaiwa ndiwaichaiwa kana ndiwaichaiwa hapana kana akambochaiwa zvaingove zvokungodaiwo kune varume vakawanda kavanhu like vanozviita izvi but vasingatomboite zvokuda kurara nazvo vanongori nemauye ekungobatana tase yes so zvekutoti vatoribere like macelebrities or vanhu vatoziva vemuzimbabwe hopo 95% men on social media they are into gays 95% so tobvira kuti patori nevamwe vatinotoziva kwacho kumboti vanhu munoziva chete handizive kuti maybe yaspirit yatongobata here or whatever I really don't know them because according to my understanding because chakazoita kuti ndinyatsotoona kuti ka varume vari straight kunze uko vavashoma it's because of ndakatozotengesa muviri you understand ndansanda yatopedza zvangu paya pepama muchivhunza zvokuti video rakazobuda totanga tapedza yes
Then video iya ndakangoita zviya zvekuignore just because vanhu vaisitoka mari from me. Ini I didn't know kuti vanaro. Ini I just believe kuti murungu yaimanaja vanhu vake kuti vasaite izvozvo. You understand? So ndoparakabuda video iroro. Rabuda video panzapa rakutoseculate rakasvika kana nekuhama ndakufonerwa. I nearly killed myself at that time. Okay. Ndakapotsa ndazviuraya just because of the handina kukwanisa kuzvitambira because my family, hama dzangu dzichindituka, vana bamunini, vana sekuru vekumusha kwamai, shamwari dzakanga dziri around me, you know, like ndakazongoti pane one girl wandaigara naye paflat randaigarero ndiye akazongonishinisa akati iwe handiyo end of the life inga uri kuona vanatatirishasi chaivo chaivo vari pasocial media vari kubuda one. And I want to thank that girl anonzi Lane anditaura hangu surname anonzi Lane. I really appreciate because ndaitoda kutosvikanda nepawindow chaipo chaipo peflat. Ndiye akazongondipawo word of encouragement achindodzoa achindoonesa kuti no handizvo ende kutobuda kwazvaita izvozvo izvi chitotora is an advantage yekungoita kuti vanhu vese vangoziva kuti ndozviripo ende watongozvigamuchira because ndozviripo. You understand? Okay. That's how I gamuchira that ende ndo pandakabva ndavhurawo page kuti ndizotanga wokuti ndavhura page but ndakatozotora a bit time kuti nditange kuita zvemalife ndinyatsoya pasocial media because vanhu vakawanda vanga vakundifonera vamwe vachizara kumafriend request and stuff like that. So I end up opening a page. That's how I come with social media. Okay, so tell us panguva iyoyo pane nguva yaukamboita zveprostitution chimbotudza, how was the experience since you were saying that was the last option yangonayo kuti ukwanise kurarama for survival? Alright, but prostitution yawaita ndikutomira mustreet here kana kuti? Yes, but prostitution yandaiita yika ndakatozoita after ndatouya pasocial media. Okay. You understand? Yeah. Ndatouya pasocial media ndakutozivikanwa. Yeah. Yes. So chakaitika ndechekuti there is this woman wandaiziva naye kubva kudhara ndichiri kuDurban uko ndichitombori nemukadzi ndokwatakatanga kuzivanirana. Mukadzi iye uyu akafa zvake last week ndakamuposta ndichiti dai wangufa kana kateni wabva watsikirirwa neuyu nematombo kana guva rako ngarizwe pasasi inonzi pegomo bva vaturunura gomo riya vachikutsikirira vanyatsomeka sure kuti wafa. Mukadzi iye she destroyed my life. You know, do you know kuti pasocial media ndaona madisappointments akawanda. People are heartless outside there. But anyway, let me explain what zvakaita kuti ndiende kumastreets kuti ndizotanga kutengesa muviri. Okay, ndauya pasocial media as I say kuti ndakavhura page but ndakambomira because ndandisina zvikwanisiro, pressure pamulockdown anditi. So ndakabva musikana uyoyo ndiye akatozondibetsera akanti uya kuWitbank unogona kuita mari because mabhawa anga avharwa vanhu mahure because ndainyanyoroka mahure too much. Yes. So ndobva nditi uya kuWitbank ndokune vasikana vakawanda because kuWitbank kune maguest house edzimba aya. Yes, saka ndokwakazara vasikana vechibasa basa. So ndaona situation yake musikana uyu ndakamira naye because akabata chirwere, akabata mimba aine chirwere and she felt kunonzwita sei kudzivirira mwana chirwere. So kubva paaka give birth kumwana wake, mwana akabuda aine chirwere. So mwana was very sick for good 2 years and I was there for her. Ndichimira naye pane marendi, pane chinyi, paari kudachi zvekutoti
even property yangu yandakazotengesa pakandidza kuno kwacho yekutepeni ndakato half of the money ndakatobhadhara mari iyoyo kumbhadhara renda achazondipa, but she failed to give me and I could understand also because ndaimutora semunhu andibetserawo kuyo kunzvimbo inenge naniwo yekumbochinja kurelocate. Yes. So pakazofa mwana mwana akazofa mulockdown tiri kuWitbank tese. Inini flat rangu ranga riri kuPretoria paopposite Union Building. Yes. So apa anga aonda mastress chii, so ndindaiti kubhadhara rent yangu yekumba kwangu 5.5 ndoti iyo yekumba kwake kwaaigara nemusikano webasa kuti iyo yeroom yake paaihurira pacho paibhadhara 150 a day. Apa indaibhadharawo futi 150 iye pangu pekuvata pandairukia ndichitengesa mawigi mafuta chichi zvangu ndaishandisa uko. So I gave him my keys ndikatofonera caretaker please mupei sister yangu amborelaxa haasi kunzwa mushi apinde mumba. Ndandiri kuWitbank akanisea ikoko I spend 3 months ari kumba uko, inini ndichitumira mari zvese ndichiita zvese ari kumba handizi. Tsamara lockdown yapera ndo pandakazodzokera kumba, so ndo pandakachinyatsotsanga social media manje. Ndatanga social media and he like we were together. Ndichogara akatomboda kuti ndakuchienda, thank you nekunibatsira kwamakaita this and that. Ndikati no, usamhanye zvako because imba yese ndaigara ndiri one anditi. Saka it's better kuti utombogara wakarelaxa unyatsozorora zvako, ndasina basa nazvo. So we stayed. Usatoenda mberi pane padaunzwisisa pakutengesa unaona super explain kuti andisati ndasvika andisati uko kwandataura kuti ndaitengesa ndi kuWitbank mawigi mafuta kuruka musoro ndo zvandaiita at that time vaudhara ndanisanda kutengesa zvokutengesa muviri. Yes. Then I hate kuti ndibve kunonzi kuchiuko ndandapapizve okay ngodzoka kuWitbank. Okay, ndadzoka kuWitbank tatanga zvesocial media manje ndanyatso stable ndagara pamba ende ndandito nemari zvokudaro zvinhu zvangu zvazvaright after lockdown. So ndandapamba ndifanira kuti anga tichitanga social media ndakuchitanga kuvhura malife, and at that time I was so bitter. Ndaive bitter, vanhu vanofunga kuti ndiri bitter pasocial media. Handisi bitter. Ndaive bitter because number one, vanhu vese vandaibatsira. Remember the whole lockdown before ndisandaenda kuWitbank ndakagara ne more than 15 people mumba mangu vasikana ndichivabatsira fufuri vasina pekugara, mahura aya anogara mumapawaya. The people that vandaifambidzana navo vandaiwiraya navo pakazongobuda video vakazvidistance. You see, family members vakabva vandiramba vakati havachadi kundoona. But tichiri papo kumafamily members there's a pane pavambotaura kuti you are the seventh one family and tell us about the close family, like your brothers, your sisters. Vakazvigamuchira sei after seeing this video? Vakazvitora sei papo? Aunozvarwa navo mudumbu rimwe, not talking about marriage. Okay, what I believe kuti nhamo yakaipa unendakana story yandamboditsa price. Okay. Nhamo yakaipa sometimes muupenyu anditi. So I believe kuti nhamo yakaita kuti tikure tisina kubatana. Okay. You understand? Yes. That's how I believe. So that bitterness kayake nhamo kayake ndikengoti munhu akaitawo something you have unenge une something chekutaura unototi wawana chekumurwisa nacho. You understand? Yes. So pazvakaitika madzikoma angu havana kuzvitambira. Vandandinyatsone communication navo 3 of them
vakaratidza kubhuyikana nekutaura zvakawanda pamusoro penyaya idzodzo vakatondituka vakati havadi kundoona kumba kumba uku ndo pandakabva ndarambwa nehama unzi aiwa hausi mwana wekwazimuta zviya zvataitaura zviya chii nekuda kwokuti zvakambonitsa nyaya iya yandambotaura iyai kuti yakambonitsa endati ndozoidzokera as time goes on chii takati azviona because kwazimuta hakuna mwana ngochani hakuna mbobvira kwakaita munhu ngochani and zvauri kuita izvozvo chisatanism this and that pakabuda video yakadhemeja zvisingaiti that video iyoyo ndosaka ndikutaura kuti if you check papeji rangu malive ekutanga ka aunyatsoononda ndiri bitter handina kana munhu wandaito because ndakasara ndiri ndega with a few people vakandinzwisisa so from there ndakabva ndangoita letiti munhu wese kuti hapana havana basa you understand ndanangone basa neupenyu hwangu as long ndikuzviitira zvinhu zvangu ndikubhadhara marenda angu ndichishanda ndichizviruritira I was okay with it. Yes, so then ipapo manje ndo pandakazoti ndakuchiita malife manje ndakazobetsera musikana uyu wandandichitsanangura saka musikana uyu manje akazotanga kuchiva mari muri kuona manje because ndakabva ndatomutrusta zvokudaro semunhu uyo wandandine bondi naye zvokudaro ka taitoita nasisi and ndiye munhu ega wandakasara naye wandandiri close naye out of all the people that I have helped and vandakatombogara navo kana kuti vataifambidzana navo she's the only person wokuti anga asina kundijaja you understand because of zvanga zvaitika izvi anga asina kundijaja and she could try also kuti semunhu akanga achiita zvichihuri ichifamba ichi saka anenge achiziva postoka dziri kutotengeswa kwakazara vasikana kuine mari at that moment. Yes, so ndokuondidedzawo chichichichi so taitoita kunge hama nehama because ndaitomutisiisa zvokuti ndakatombogara for a very long time vanhu vasingatozive kuti ihama yangu haisi hama yangu. Yes, so iye akazotanga manje uchiva mari because ndanditomupa kadhi rekubhengi nefoni yebasa yokuti vapote vachidi achicommunicata nemakastoma because I was a busy person kudriver ndichinoisa ndichinoipa vanhu maorders anenge achienda kunze kwenyika maorders anenge achienda around kugadzisa mawigi kuruka mawigi so I was not going to be able kuti ndibatanidze zvese kuma-inbox kuchii nekudipa so akanga akuchitora mari manje kune mafunds she could take ma 26,000 and that time ndairiraka mboni ndakarira pandakapinda pasocial media ndakarira zvisingaite so she could take even vanhu vanenge vachindi hire for ma-functions I remember there's a lady akauya ku-inbox kwake because ndiye aicommunicata nevanhu ka ndobva atobhatira 26,000 kuti kuorganiza function yake zvese chichi iye akaisa mumwe kwakungonipa 400 rand from 26,000 imagine and ine kwandiri akazondiudza kuti chi akandiudza kuti isister yake so I could go there and kuita MC. All right. You understand? Akati sister yangu bata so you know obviously there's no way and data zvite because we padhuze you understand zvakatozobuda later on kuti mai vanga vakatobhadhara mari chinzwa imanje zvakazoitika ipapo there's a woman aindisapota zvisingaite wokunze kwenyika aiti akatenga mawigi aigona kutenga kana mawigi 30,000 kana 20,000 so that time akatenga mawigi 20 something thousand then akabhadhara about 10,000 ndobva atichi the 9 point something ndizvo anenge akatenga 20 or 19 something thousand. Yes, so the balance ndaizobhadhara ndapedza kuruka mawigi ake handisi iye manje ndobva achinomufurira kuseri kuti chi kuti itai kuti marwarirwa
hama yenyu nesiki sekuru wenyu atofa chimutsoserwa mari bheki because nokutengesai maugi achidhura nemotengesawo maugi ndokutengesai maugi akachipa. mai vaibva vatouya vakati zvakazoti chichi chimawiki ndipe mari bheki ndikati handiite izvozvo handiite ma-reverse deals handiti. So iye haana kuziva kuti kana wakutumira zvinhu kunze kwenyika vane madocuments avanoda, proof of address, passport. Iye anga asina passport, anga asina proof of address. Remember kuti aigara mumba mangu, munhu wandakangobatsira, you understand, huriri murodi mukuona. So zvakamunetsa manje kuti atumire zvinhu izvi. Apa ndiri kuti that customer gets angry ndobva yadzoka back kwandiri manje yakuchiburitsa maaudios. Saka maaudios akatumira necustomer ichindiudza nyaya dzese idzika. Customer iya ye26,000 yandakanoitira yandakanoitira birthday ningi ndichiita uMC ukumupa 26,000. Ndikati kuimimi ndokunzwa audio yenyu yatumirwa muchicomplain about mafuta, muchicomplain about kuti maitenga mafuta kwandiri, makambotenga mafuta kwandiri. Nandizvizive zvakanzi taitenga wane, taitenga kune sister yakwe. Ndikati kune sister yangu maitenga mafuta hawo zvandisingazive. Kana takatenga kakawanda 6 times nichitenga kwaari ende ndakatompa vasikana because anga ine power. Ndakatompa vasikana vanenge 7 vaingotenga mafuta kwaari, so vese macomplaints ese aenda kwaari, you see, because anga asingazotsvigonika. So ndo maaudio akasenzesa kuendesa kunani kune this woman. So maaudio aya akabva adzoka manje kwandiri mukadzi uyu nevamwe vanhu vandaiziva vandakanoona kufunction ka. Yes, ndopa kuzofuna imi ndikukunzwai chichipepe zvikanzi taitotenga kwaari plus ndikatinga makati sister yake zvikanzi aiwa hati sister tatotunoukama. Ndikati zvakaita sei kuti inini ndigoya papati penyu zvikanzi takamupa mari wani ani takabhadhara iwo pasocial media waitaura kuti taurai nani nemusikana amene tomuti chii pachirungu assistant. Assistant ndiyo munotaura naye kuti manager. Yes, sort of. Saka isusu ndo zvataingodzivana zvose tingazozivi kuti maita nasei, ndo pakazobuda nyaya yese. So I went pa live ndakuchinotaura nyaya yese iyayi kuti guys musachabhadhariswe mari naanybody. Inini nemusikana uyu wandanchiti sister yangu atisisire tese because anga achipa mari to those vanga vaine mapayments, anga achigara achiita matroubles. I didn't know, now I know. Saka for now please, kana account isiudedza zita rangu, don't musabhadhara mari. Yes. So musikana akabva atanga manje kuchienda pasocial media achiti ndine nyoka, ndiri muroi, ndinogadzira, ndinoisa vanhu mazita muhari, ndinotovata nenyoka kuti ndiite mari. Ndakaenda kun'anga dzakawanda, ndakamboenda kwasekuru Ndunge, ndakamboenda kupi kuchipinge. She said a lot. And at that time ndaive nemari, you understand, because ndaidriver mota yangu Jetta 4 and ndaitove nekombi. Yes, yanga iri kuZimbabwe zvayo, and ndichitogara flat rangu randitobhadhara about 5.5 rent before pasina uyu hanzi machi mabills. So haungati life iyoyo ndandisiri kurarama life iri nani. Yes. So akabvaenda papublic. Munhu wandinoblema amene kana uchiziva Sisimeli Diaries. Sisimeli, yes. But nyaya ndakanzwa recently Kinzi Swaga itakumbira regress Sisimeli watu. Yes. Vanhu vachinditi ndikumbira regress Sisimeli andikumbira regerero pana mai veve ivo ndo vandifana tondikumbira regerero because ndo vakakonzeresa kuti ndiende kuTouchline ndotengesa mhata. Ndakatengesa muviri because sorry nokutaura mashoko ake. Ndakatengesa muviri. Okay. Ndakatengesa muviri because of this woman. You understand? Why did it is because of this woman? For Sisimeli. Alright. Do you know? Ndichiuya pasocial media ndo vakaofa kundiinterviewa vachiti vanoda kuti ndinyatsozivikanwa semunhu anga agara ari pasocial media. You understand?
ende ndakatovadzidzisawo kubika mafuta. You understand? After ndichitovatenda ukuappreciate ndikaruka wig yangu Brazilian hair ndikavapa for free ndichitenda kuti at least opamandiitawo interviewing ndawanawo mafanzi ndawanawo vanhu vanosapota mawigs saka ndangoti ndikutendei plus ndandichiri munyowani kaipapo ndasati ndakunyanyozikamwa yes maviews ndaita zvekutodaro because ndaitoicloka ma2000 ma3000 per life. Yes, so pandakazoitwa interview naivoka zvishuwa ndiri kunyimba ndopandakatanga kuwana mafanzi abroad vanhu kunze kwenyika, so zvakatanga kunifambira. You understand? So ipapo manje ndakabva ndatovadzidzisawo kubika mafuta ndikavadzidzisawo kudi kutengesa mawigi like kunonzi kuti sei ndakatengera mawigi upinde paTouchline ipapo ndopandakuchipinda manje ipapo ndobva uyu musikana akuchibuda akutaura bhedhika uyu musikana uyu ndatogara naye gore ne2 months tichigara tese anditi so gore ne2 months tichigara tese just because abatwa umbavha hwanga achiba then she wants to paint my name kuvharidzira umbavha hwake kuti ini ndichiipa kuvanhu kudzai nyamaropa akafa last week ndiyo ndanchiti dai akafa vakamutyora masvikuno zvese mukadzi uya ndakamuvenga chero ari mukuva ndakamuvenga. No, she destroyed my life big time. You know, it's not easy. Then vanonzani sisimeli munhu wokutoti akatondifonera vaudzwa nyaya iyoyo ndikati sisimeli muchishandisa common sense dzenyu mimi how do you believe that nekuda kwokuti musikana uyu ndanchigara naye mumba mangu musikana uyu achipinda mumba mangu akapinda ndisitoripo ndiri kuWitbank akagara 3 months ndisipo anditi ndikazouya inini tikagara futi ichi gore ne2 months anditi saka munondiudza kuti period yese yanga achishingirira mumba mune nyoka achiona zvese zvakaipa mabasa akaipa tichivata pamubhedha umwe chete ndichiti she's my sister. Saka zvese zvazvichiitika sei ndambokubvunza saka pakuvata pamubhedha umwe chete andi maivata sei remember kuti ndandangochani but chiro chiringoita ko mune mutobvisa hembe here mese yatobvisa yatobvisa ndonovata ini mukadzari padhuze neosiyana zvaunotorodza kuti maitochinja here uyo achitoonawo kuti swaga ivo itoonawo kuti ari naked is like muri kugara no tanga tisingadaro zvedu because imba yanga iri hombe. You understand? But is it possible? It's possible. I can do that. Kuti iwe unogona mu1 room nemusikana nditochinja mukadzi achitochinja auzoti hapana anombonzwa nothing hauna na feelings anoita kuti no but ndichiri papo ndambonzwa sexual experience. Alright, hatimboti ndisa inotofunya dzokuti ndazvisa zvofamba sei. Alright, hatimboti wewe kuchai uko manhood yako chinoitika pairi. What happens to manhood? The moment andinoona murume. No, remember you used to be a man and then now you're a woman. So ndikubvunza kuti hatimboti uri kuchaiwa manhood yako, what happens to it? Okay, unotunda sei? Ndobvunza imimi kuti nanti kuti utunde unge yakamira. Saka kuti kana isina kumira munhu pane munhu akambotunda isina kumira. Azviti. Saka chinomisa ma-feelings aya ekutongofila umwe murume. You understand? Okay. That feeling yekufila umwe murume ndo chinoimisa. Alright. Achisi chekufila umwe mukadzi. Alright, tinozonzwisa pakutunda kuti uyu pano ayo kwazi unonaje mvunzi wewe akatobvunza kakawanda kuti iwewe uri mukadzi ndiwe kwazi it's obvious kuti munhu murume ndiye achatunda andi ko iwewe mukadzi the moment okay, the feeling yacho yekuti ungoti uri kukwirwa iyoyo ndo the feeling zvine zvichitongoti wakadzi anti wakadzi panenge achikwirwa anotunda nekuti ari kukwirwa ndo the same feeling yaunenge uchitongonzwa.
Sevagwatunda rumuro. Unototunda. Paunenge uchitokwirwa ipapo unenge uko unenge uchitofila kuto yes. Alright. Utomboti iwe wazotanga iwewe. Watanga. Ati munhu akatunda ati anobva mafeelings anobva apera. Oh. Because kune mhando dzakasiyana dzemagay. Kune uye anonzi machi mapayo. Ndevane vakadzi vachidawo futi varume. Aya tinomati ma-after nines. Anditi. Then kune magay aya anenge tomati matop. Vanotongovewo specific kurara vamwe varume asi vasingararwi. Tinomati matop. Then koita futi mabottom. Varume vanorarwa vasingarari. Anditi. Ndo vanenge vari vakadzi. Anditi. Then koita mavhesi. Mavhesi ndivanorara vachirarwa. You understand? Yes. Then kozoita matrans. Vakatochinja mazamu. Vakatoisa nzvimbo yechikadzi. Yes. Nechifuti kozouyawo ma-intersexual chichichihana basa amufane like mahure chichichichi. Yes. Yeah. No mabato acho. Yes. So ipapo mama ndidzoserwa kuti ati pana simerika pamama ndizvo apa mapanzwise mapanzwisa pepe masuchi kotada ungonzwisa pekutunda. Aiwa unongotunda izvozvo uchitongoitwa zvinongoitwa mukadzi ukagona kumukwira handiti anotunda ndo zvinongoitwa yes. Sapana mwa unototi awa uya atadzonotundisa kuchigego because it's chipenzeka kana uchigona kurova basa kokana usingagoni pakugona kurova basa zvinongaita kwano yes exactly. Alright. Because pane alright taubvunza kuti pano mwana unoti munhu akanga ari gay anenge alusi. Angalusi amusanyeperwa azviko zviya azviko vanhu vanenge vasingazive kandezvokunyeperwa izvo. People lie too much. Azviko izvi azviya musambofa makanyemberwa zviya ndonga kana ukatoona munhu iye akutoitika izvozvo ndonga anenge akuti chirwere cheAIDS akuti zvimwe zvirwere zvakawanda. Do you know kuti ukarwara apa wagarawo futi yes of course kunokonze kune you are easier kubata zvirwere. You understand? I understand that part. So pakuva easier kubata zvirwere just imagine maybe pamogona kuti sick gonorrhea saka obviously kuchatolusa. You understand? Kuchatoita ma-problems and pamwe nechirwere futi che-HIV and zvakuchisangana ndo zvivai vanozodai kwatozvazviiti asi pane pakatombosangana here nemurume unoti ini ndakaura unzwisa ndakaura for 3 years. Ndakaura for 3 years popa ndikutaura kuti sisimeli vakandikonzeresera ipapa pana ndakutaura ndakaura for 3 years. You could sleep with kana 14 men per day. You understand? Ndakaura inini. Yes. Alright, ndakunzwisisa kuti waye muTouchline. Alright, ona chinonetsa atizvezvezve swaga you are dressing like a woman. And someone panoya muTouchline anozviona sei kuti iwewo si mukadzi uri murume. Because munhu ini ndogona kupinda muTouchline ndida kutora mukadzi and then ndowana kutora ndozona kuti ayo ndatora fanasiri. According to me okay
according to me inini zvangu zvandambotaura kuti some of the things zvinongoda mutactic eni kungwara you understand kuti uchigwine because uchinyatsorarwa chaiko chaiko nevanhu vesava haisi nyore saka indaizoita mutactic manje either ndine jeli kana kuti ndine vaseline handiti so ndaigona kuti kana kuri kuti ndiri patouchline zviya zvii ani ndakapfeka kudai ndaingokumura kuzasi kumashure handiti kumashure kudai handiti uku kwandichadi handichakumuri you understand so apa ndaisa jelika pakati pemakumbo you understand varume vakapusa ka Can you clarify the about the more capusa? Don't you have to no varume vakapusa nogona kutorova pakati pemakumbo chaipo ndaivaroisa pakati pemakumbi napapa I'm telling you munhu dongorova pakati pemakumbo tunda zvakutoita iwe kune takangwara maura akangwara unzwisa so zvaitika ka handiti ukuona kuti chii remember kuti kumperi uku handina kukumura handiti kureva kuti kwakati ndi ukunyatsobata kwakati ndi kumberi handiti handina kukumura ukuka uku ndokwandakumura ende ndaisa jeli so iwewe semunhu ari kuziva mutactic wauri kuita ka handiti ukasimudza makumbo mudenga kudai kuti murume auye pamusoro handiti yes zvavharana ini ndakutoziva hau kuregedzerawo kuti munhu aitonge iri kupinda ka iye achitopinza pakati pemakumbo ende kumberi uko achatombonzwi mhepo because ndakapfeka kakwesoko ijeli yaari kunodhunya kudai achienda achitoenda kudai mabhora yangu akarova mabhora acho anomadhuma achinonzwa chi anonzvunzwa sei kancho handi uko kune bhora uko kune bhora uko saka akadhuma obviously inoenda pakati pebhora ka saka no but it's making sense. It makes sense. Nangu dai akanodhuma mabhora acho but still apana paanozombo wakambonoita kuti anosvika kwese uko iwo uri pabasa unoziva mutactic wako kuti zvauri kuita izvi you don't have kunonzoita sei hausi kufanira kuzoita kuti chi kuti vanhu vako vagobata zvakafanira kutoti ini ndaigona kutengesa ini nanditi ndakamira parodi kari kashoma kubatiwa kakati kashoma because number one ndandine zamu chairo zamu original kare like emasilicone ekutenga you understand so kuti vaone manje because ranga itori kutopfeka kudai you get it so nyangu akadi akabata kudai anobvisa but akwanisa akwanisa kuchozozibvisa plus iwo unongo uchitoziva kuti yes ende futi handi unoziva kune futi magaro zvakadai silicone futi ekuti unopfeka kudai futi yes so kuti ndibatwe ka yanga isiri nyore maybe pamwe ndaitozobatwa kana ndatorwa nemawhole night ndaenda maybe pamwe kudzimba dzavo kana kuti ndaita sei because unenge wane zvivindi kana kuda mari zvinhu zvisina kumira mushe yes so handina zvangu ndakambosangana nenjodzi I think 2 pamwe pacho pandakamborepwa 3 times pandakamborepwa ndikasapiwa mari nevakomana 4 ende nepamwe pacho ndakaitwa sei yes 4 vakomana 4 wakakuchinja ndakavata ndichinyengwa iwo nongonzwa uchinyengwa chaiko chaiko nevane dzakareba pano nekoko vari 4 apa ungotorwa memwana uchinzi handei ndikuzonokupa mari kumba chichi waziva kuti asi vaitoziva kuti uri murume vaiziva ine zvangu kana kwakuenda kumba komunhu kazhinji ndaizoda kuti munhu azive asi kana angoriwo munhu waivakwambasangana nescenario yekuti munhu akazozviona
atokumba pane pandakambototora pane mumwe zuva ndisingakwanini kutora zimunya rino mimwe naparisiri kuziva kutoenda naro kumba kwara handizivi kuti zvinhu zvakandibata zvinhu siwo but akaandastenda ufungi akaandastenda ende akatovata achikwira but it was his first time iye ndozvaakataura zvake ndozvaakataura kuti it was his kuna mumwe anotonzwisisa ende vamwe vanhu pamwe vangaida kutomboda kuexperiensa yes saka paanozongoona zvaitika okay paanozongonzwa kuti zvaitika anobva atongoti okay zvaitika ngatichingoitai because anenge agara aida kutombozvitesawo but asi kuwana mukana asati ambosangana nazvo you understand so these are some of mange zvinoitika asi kutouchline kune touchline inonzi iyi ndeyemagere kana kuti munongosangana like mandaishandira kune kutone pamwepo kutoti unomira pane paitozikanwa yes kuitira kuti vanenge vachibva uku varume vanenge vaitoziva kuti kana uchida magei unoenda kana mumbopotawo muchisanganawo so that mari because pane nguva yekuti umboti kunomboomaka saka unokwanisa kutombodi unokwanisa kutomboti udi umbomixa so that ubhaise asi alright unoita mari per round that time aiwa iko zvinhu zvangu handichaita but quick one panguva iyoyo yanga iri ma-150 alright yanga ari ma-150 okay yes alright and tine mubvunzo uri mubrain dzangu but I think mubvunzo utifana kunzisa pekugara nemunhukadzi panditi so iwewe in other words you're trying to say chiro kagara mu-one room at this present moment une munhu wemunhukadzi hauna kana mafeelings aunoita for that person kana ndo zvandakatozviudza ini zvokuti akanyatsoshamapo zvakanaka munhukadzi apa iwewe kana kwakakubata utoda iyo chaiyo akakubata ani mukadzi maybe pamwe akaita zvoku because remember kuti sometimes unogona kungobatwauka the moment yaunobatwa mushina obvious zvafanira kuti iwe uri murume paunenge kubata hapana paunongamboti hanzi hazviita imire azviite usanyepera nazviite tikutora reality unonyemba ndikubatira the moment iwe kungotozemberana nemunhu kudai even zvaungakwanisa kuavhoida kutogara usina akazinda find out kuti mufesi atotunda but aitwa blowjob azoita find out vatopedza atobuda hanzi autoudza timu kuti mana ndazvese munhu ndachichandituzoudzwa nemwe musikana zvanzi iwe mufesi uyu but ona zvamutaura makurwa it's very clear because ndosikanati if you don't know wazvibrainza kudzudza but unyatsoziva kuti ndemwe murume akaiaiwa chaunokwanisa kuita kuavoid aufile bo zvachosafila bo but kwete kuti hanzoti iwe ukabatwa kuti autanza imiri musanyeberani autombodi kutombobatwa that's the only way okay tombopaminza zokuti ndokuona wakavata iwe wakavata wakanisa ndongosvikoipinza mukano ndikubvunza kawakavata iwe wakakuvata utori kuhopu anopepuka wakutonangirwa nazvo usaramba ndikubvunza wakavata wakabatwa nehu ndikangosviko kupinza mukano kutanga kuitsenga hanopepuka wakutochemerera wakutonangirwa nazvo unozonditi ndiregere but anofanira kumhoreti saka inobota vanzisa anovanzisa kuti padarigei atizei pakufa kumafeelings ekuti munhukadzi because as a man wangotarisa munhukadzi ukangotarisa munhukadzi ishe lakashama I think as a man zvineka that
I think zvatora miyadambo kumupindura zvatora naswaga ndezvokuti iye akazviregister kuti handichada vanhu zvafana iwe even mukadzi wako anonosvika pakuti achada mukadzi ndango ukamona akashamaka you don't even feel anything because wakatozviregister musoro mako kuti ndango munhu wairara naye everyday and musokangozviregister kuti aiwa hapasina usati musikana wako chero akada kukuekitira zvinenge chero akafamba mani nonga wakazviudza kuti uchade ungamuvatana here you understand but hakuna unoti hanzi haimira musanyeberani kaisi hazviti usanyeberani chimotodzo pane scenario yemapastors mapasta pane mapasta vanhu vamwari vanotombouya here kwauri wobo vazhinji like ndototi most mapasta achoka I believe do you know kuti kuvata nemagays vamwe vanotokushandisa for rituals anozvisa izvo vamwe vanotoshandisa for marituals number one magay mazhinji ane laki ukavata nawo understand naturally pozoti vamwe vanotoshandisa maritual vanotozviitira yes that's number two tataura kuti naturally vamwe unogona kutovata navo like ungovata nomumwe murume kudai zvinhu zvako zvotochinja you understand naturally number two kune vanokwanisa kushandisa marituals kuti vatore lucky pamagay because magays ane lucky mamwe acho futiwo zvinosiyana siyana ka you understand because zviri spiritual zvinizvi sort of you understand kune vamwe andwo vamwe havasi vese you understand so vamwewo ndezvekutongotiwo anogona kunge akazvarwa nazvo but asina that luck in him or in mahari you understand because umwe munhu unogona kuta ugay wakakonzerwawo nemadifferent ningi asingakwanisi kutsanangura iko zvinezvi because of time maybe because okay pane mipanda yakasiyana siyana saka kune vamwe vanozvishandisa nenzira dzakasiyana handiti unogona kutorwa laki unogona kutoketywa chero nezvipoko chaizvo takasangana nezvinhu zvakawanda kumastreet unenge muri inini ndakaketywa nechipokwei ndiri kuTouchline musantini chipoko chikakutora because ndaihurira parivonia kana kuti musantini mutown mukatu chipoko chikakutora zvakafamba zvandakaita like pakati peusiku I think kuma 1 ndakasvikotorwa ende takatorwa tiri 2 neshamwari yangu musikana wandaishanda naye then taketywa tiri 2 ndobva taenda like mota yakangosvikomira tiri paroad because mei makamira paroad kapaTouchline muchiwevha mota muchiita sei makapfeka gogo dzakareba kudai ndobva pakusvikokwira mota but anga ari murungu akati ari kudatisi but inini you know kuti ndakatozorealisa kuti tatorwa nechipoko amakusenta mukatiri paguva you understand but paakasvika hatina inini hangu pachezvangu inini handina kumuona fesi yake you understand pandakaona kuti anga ari murungu and you know kuti sometimes it's not easy to identify murungu
kana usina kunyatsojaira zvemunhu you understand vanoda kuita kakuluka kakufanana yes saka handina kunge ndakanyatsomuidentifya patakatanga kumuona patakaenda tese you understand zvokuti ndinyatsoziva nanhasi kuti munhu yanga akaita sei I don't know yes but takazopatika manje kunze kwakutonoedza kuma-past 5 asaka kulaza here takatovata because ndakatoiswa paside peguva kudai aiwa kuti makarowa makatolaziwa takatoitwa kumakuva ikoko according to what I remember kuti takatoita 6 but munhu wacho hatina kumuona mari akabhadhara kubhadhara mari kupi isu takononge tapuhwa mari kakuzotanga kuita zvese tononge tatopinda muhotera tatopinda munzvimbo yekunge tichitoita zvinhu zvedu but unomuka mari unayo waiwana wotongomuka uri kumakuva zinana mari apo walaziwa apa warariwa kumakuva ikoko mari waiwana kupi waiwa ndiana ndikakupa mari kumakuva ikoko but chipoko chingalaza aiwa ndozvandokuti it was sort of like uchirota handiti but iri reality hembe dzakapfakirwa kunonzi kuzvimamiti so kumazvimamiti zviri kunjenga kumakuva yes saka kuti hauna urapane zvipoko magay hatitombozivei because I don't even understand takakeshwa maybe because pamwaine shungu dzokurwa magay ende chipoko ichocho chinonto dzichagara chaitoga chikrisha vanhu zvokutoti pane njodzi paningi patouchline apa panomira mushe you know kurarama inyasha dzamwari asi chimbondiudza saka pane mubvunzo andaida kubvunza unozopindura ndepekuti pane situation yakambosvika pakuti ukasangana nemunhu chirume wakana kuti uyu anondiuraya ime kunze kunanwa nemboro kuti aiwa pananwa nemboro aini dzimwe ndairamba ini ndikangoona kuti ii dzakura kudai handaiti kwete daikuisa mari yako yabhukwa hotera handitombogari ndatomboenda naye murume ndisinamubata-bata hazvitoiti so kana wamubata-bata pandopaimagine kawakuimagina kuti ingavirisei chingakura zvasiyana nekuona kuziremeva kuna mwarume kuti kana asati asvikakana uine experience ukatongoibata kudaika unotongoona yes kune dzimwe dzine dziri diki kana dzisina kumira but uchitongobata chinhu unotongoona kuti ichi chinogona kuzosvika pakati ndokwanisa kuchihendla chamira azviti utomudzatiroako basi unogona kungozoda kana kuwedzeresa mari uchicomplaina uchiita kunge chii hauzoudze munhu direct sort of you know kuti azive kuti ndo zvaunga uchimubatira because munhu anogona kutofunga mepe munga uchimushandisa you see yes you get any means dzekuvhara munhu kuti chii kuti handisokwanisa right aipapo inyaya yakanaka pari kunzvika pari cleartisiozii vanhu vanenge vane mvunzo yakawandisa so vanosaraovanisa vanenge vada kuziva aiwa kana ndichazodzoka nerimwe gore pane mibvunzo ichauya zvakawandisa ndaenda kubvunzo toonati so pane here vanhu vekuzimbabwe vatinoziva even if usina kumenshina mazita vanotouya kana kuinbox vachitokumbira kulaza vakawandisa vatori nemazita vatotoziva zvekutodaro tine umwe futi uyo anonzi chidhamudhamu anonhingirekinza anorohwa ende iye anorova ende futi antori nemukadzi toita uyu chidhamudhamu iye ndiye akafumurawo uyu ainonzi chipatani uyu pane rimwe vhidhio ndafunga pane picture yatakaona una mazepe
mazepe Anorohwa here. mazepe mazepe mukuru wadzoka mazepe anotorohwa kutorohwa chaiko aiwa but ane mukadzi wani ane mukadzi mazuva ano vakadzi vakungoandastenda because ndikuudza kuti varume havakuisina vazhinji saka mukadzi wamazepe akatoandastenda like mukadzi uyoyo vakatoroorana kubva kudhara achitoziva the situation vandonowana tu vandonowana anotorazwa inini kuti zvizobuda pasocial media ndini ndakazviburitsa you understand but mukadzi wake agara aiziva because vangu vakaudzana chokwadi saka picture ndakaona ailasa umwe ndiani aiwa ndini ndaitoishandisiwa pepe alright but zvazvezvepaushamwari mukadzi anozozvitsika nakuri kuti iye aziva kuti murume wake anga achikulaza and then iye kumukadzi ndineinazvorangu irero anonduvhira iye mukadzi sekuona kwenyemi kuti chii pane pawakamboconfrande uri nemukadzi wemunhu vakawanda nyaya dzangu dziripo wani pasocial mediaatombodani varume vevanhu ka varume vevanhu I think about 4 or 5 dzakanetsa dziripo pasocial media. I think I will forward for you to see my life achiwa. Yes. Vakadzi vachitouya pane vesavo 1 ndiye akasiya imba chete. Alright. Including uyu anzani mukadzi wamazepe anake kusiya imba. Then koti umwe anonzi Langton so ana kusiyana kubva kwati umwewo wanisanga kwanisodedza nesita because she's a public figure. Ana kusiya imba kozoti the other one we in concept umudedza nesita ana. You understand? So mazano I think vakadzi vakawanda vakuzviunderstand. That's how I believe. Murume wanga nombonolaziwa kunze kuwewo kana kutongonolaza vamwe varume vakutongobudira vakadzi vavo pachena. You understand? kuti handikulazana nauyu. Yes kwete kuti handikulazana nauyu kana kutongotaura kuti chi ini ndinombofila kuda kunodaiwo zvakafanana nokuti vakadzi vari mudzimba imimi mukaona toti ukaona murume achikukumbira kumakara iro unenge riripo ubva waziva kuti ndozvari pamwe anongaida kuexplaina mukadzi wake pamwe anongaida kurwana nemukadzi wake zvake. What is the reason yokumboda ikoko kuine kumberi? Because I think chinosiyanisa ndechekuti uri murume handi wanaona mazama handi tu utode aiwa ndinotonzwisisa ipapo machinokunoreka sei ikokusi kwakaoma unotovhurwa kauvhijiniti aiwa ndikuti kumashure hakuna kuti inonzi kunosaka kuchiswa lubhu kuchiswa auzodi kukurega iwe auzodi usambofa wakazvizama zvavo but ndikubvira kuti pane point yataura kuti mukadzi nemurume vari mumba murume ombokumbira mukadzi kumashure. I think ndopazvinotangepo chichamboita kuti iwo ude kumashure saka chimwe zononga watofunga murume umwe murume. The fact yekutoti you are trying to ameno chichi yamboita kuti ufunge kwese ikoko ndomviro dzima dzakamapfeka idzodzo. Guys, I think this one anoda vanhu kuti vakwanise kupindura kuti chinenge chaita kuti alright ini chadonzisa ndechekuti what's the difference between kuti munhu anoda gay kana kuti hadi gay. What is the difference? Because iwewe blowjob unoona kupa munhu
mukadzi anopa munhu blowjob irregardless kuti amene nokwanisa kuita blowjob because zvangofanana kuti iwo saka ine mukadzi wangu kana achinipa blowjob iwo unoona unipa blowjob but inini just because uri murume maybe ndoona kuti hazvikwanisiki. Yes, no, I think it's the same thing kuti whatever that I can do with my wife and it's possible kuita nemurume but pane boundary yangu yekuti ndoti auyu murume no kuti imbwa iyi because pane munhu vanotorara nembwa chero nembudzi kana Tom Jones uyo Tom Jones antakarara nembudzi kana Tom Jones akambonikecha Tom Jones akambonikecha kakawanda zvokuti ndicho muTouchline Tom Jones kakawandisa zvokutoda Tom Jones achikesha achirabifirei namaititero kwaTom Jones kana maitita handina bifi nawe rakamboitika before rakatore zvakazvomboitika zvaititizvo no kuTom Jones namaititi zvopinda apapi anozvita hama yamaititi akarowa mbudzi sei like how aisvira mbudzi chaiko kuti uvata nembudzi chaiko tora mbudzi oisa mablanketi kuti kakana achifudza mbudzi pepe oisungirira nguda kuti akakuinyenga kuda akamboraiswa mbudzi kauya nasekuru wake akanzi idye yese ndiani anodya mbudzi yapinda masipima akanyenga mbudzi uyu asi Tom Jones chokwadi Tom Jones manje iri ende paparutivauri akakesha kakawandisa anga kutonyatsotoziva kuti ndiwe uri murume anotonyatsoda inini akanditi yakatanga ari kujeri kuti akuraya nevamwe varume zvakatangira kujeri because akambogara kujeri aba mombe mbiri paakazoita 8 years ari mujeri so ndokwaakatangira Tom Jones kuziva kuti murume yes but first time yakatanga kundikecha haana kuziva aipfeka here kana taingopinda ikede first time akapfeka kechi 2 akatondiborera kondom zvokuti ndakatomborwara ane uzanguku kauya kwete zvokuti hanzi kuti nakanoti ikazve anitori neuzanguku chaiwo akarema mukomana uyu unoziva akandibvisira kondom kwakungotonda nyaya idzi ndogara ndichidzitaura wani sekunyimba nyaya kuti sometimes unoona kana nyaya wakuiona aiwa nyaya dzatichitaura dziedze ndedzichokwadi now ndopata kutanga kuona kuti okay so aiwa zvisi zvemaskitsizvo sometimes kana vanhu vakugadzisana chete ndopavanozonyemba kuti tachita maskitsi but the reality vanhu vanenge vachitobvarurana vachitoonesana reality chaiyo ndochokwadi I think it's swagger. Tinongonoda a day with you. Because you've got a lot. I've got a lot. But paukatanga kunyatsoita kupfeka dress kana kuti wakudress semunhukadzi zviri official, what inspired you? What was the reason behind it? Which period was it? Ndogore riya ndichangotanga ndichangodzoka kubva kuWitbank mazuva aya ndandatumira munhu kuti agare kumbaye musikana kudzi wandandichitaura uya so ndanda kuti pandofamba po ndaipfeka masutu kai ndaichena zvokuti ndakafitwa nemasutu so vanhu you know bullying yemazimbabweans yai yaiwanda pese pana kufamba abvapo kupfeka chisutu chenhema uri mukadzi we zvakazoti chingotukwa chichichi then I said imi whatever that zvamakaona ndizvozvo don't ever think kuti pani chekunyara kana chekutya you understand handina chekutombotya kana chekuvhunduka what you see is what you get. Yes. If you don't like me, you don't like me, but just accept the way, because ndanga kutoshaya mfaro, the way I was being treated. Then ndakazoona kuti imika move on ndikupfeka masutu kuzama kuwanda andinasha ndikuwanda but chimira ndichikuratidza kuti ndakatopinda nevhudzi nenzwara zvese
Okay. That's how I became. Saka right now wakutofamba zvawakadai. Ndinofamba Even kwato auchatodi kupfeka semurume. Kunze kwokuti kana ndichitoenda kuZimbabwe nyika dzimwe dzisingabvumi. That's when you can dress like a man. But yes. As long as you are in a country where it's allowed. Where it's allowed. You wear the way you feel. The way you please. Ndendangodai. Asi chimbondoza makuseni. Andri semunhu wechirume unombofila kuti inombosimuka iwo unoita sei? How do you help it? Mushini wamuka makuseni. Mushina uchisadzawe? Makuseni. Kuti ma-feelings edu isusu akatisiyane nenyu. But ese ma-feelings. Ma-feelings, but sometimes unogona unosangana nezvakawanda. Sometimes unenge une vanhu vako, sometimes unogona kungoita the way things zvinongoitiwa une vanhu inobonyora chaivo. Unoita bonyora pasini here. Aiwa ndikuti unoita pasini here kuti unongoitonese chitoinoenda kumashure. Zvese zvaunongonzwa kuda kuita ivo. Okay. Because zvafanira nditori nadzo mboro dzangu mbiri dzaunotoresa kumashure yeblack dzapasocial media Dinazo. You don't need to sing any machine. This is. What is I think that's because of time. That's because of time. So don't answer with a Maurice Mabone. You never share encounter this video. Please gather your questions for part numbers 2. For part 2. And then yes, I'm going to guys. I think we have tried our best this feeling to say murume anodi pakashata. Lazima varume mdzimba varikuroa. Saka chibotudzo. Pana varume vakatarisa. Vandoda kutoroa. Vanokubata kupi? Okay, kapechi pangu apa ndine boyfriend. Oh, you're a boyfriend? You're in a relationship with us? Okay, you want to chata. I think that's easy for another day. Ayo, but you going to find briefing with gaga, nice or delicious. That's what I'm got 10 years. Following. Yeah. For following ringoro rombe zvaro rekungoti rakangouyo rakatongotakita and then he acts to be a good person and you know kuti pasocial media sometimes pane ma opportunities vanhu vanenge vachikufarirawo wekutongoti vanenge vangoro happy for you so they wanted us to get married but he did not like akatanga kujamba like anga semunhu ari stable so I could see kuti munhu ndo magame before ndisati ndaita get married too. Alright. Then I end up stopping the marriage. Pato Sarah, I think about 2 weeks, yeah. Chatter, yes. Okay, so if there's an opportunity ukuthi ungatonzi wabvisirwa ndo wachata unotoda tochata utogara kutochata chaiko kutogara maive mumba chaivo vanenge vachibika vachisuka vachitsvairamba vachikoropa kuwacha kuaina kutobika kuita zvose everything plus kutopa murume bonde every day chero paaridira chero akada kuti tononisa pachitofu ndiye chero akada pasofa ndiye chero akada kubathroom ndiye chero anytime wife chaiyo I am ready mutongoti kutovashaiwo pane paumboexplaina dongone mukadzi mukatota mwana okay izvezvi are you still in connection nemwana here kana
andina because of even before misandatombobuda paletho social media ndakatoka for a very long time tisina communication because I remember kuti mukadzi mai mwana wangu vakaita zvekutiza. Okay. You understand? And paitovewo nemathreats nekurwa you know kuti panenge paitanwa rafu kudaro so she was in fear but akazomboitawo in touch with me. Mazuva akabuda video. Okay. Yes. Achida kunzwisisa kuti what was going on. Yes. And then you what was the picture that you gave? Ndakamurambira. Kuita series. Ndakamurambira. But now according to mawandira kuita kwezvino akunyatsoona kuti handina kuzomboita communicate plus handimbodira explanation yeyo to you don't know, you feel like you don't owe iye wana akaenda nechinhu chake wana akanopa mumwe murume saka who am I to who is she to give me my questions. Okay. iye handakaenda akanodii akaita zvaakaita so why should I be having kana uda kuexplain ndoexplaina chi hapana you do me I do you abai wanga abudi saka when is Zimbabwe I think we've tried our best kuti tibvunze mubvunzo yange ichida kunzikanwa nevanhu. I think we'll communicate so that we have another episode so that titangire patasira kuti tipedzeredze unless ameno mashoko ekupedzisira swaka what do you want to say? Kupedza unoziva zvinotoda kana mamonth kunyatsopedza inini I've got zvokuti I think panotodikwa a book of nyaya dzeupenyu hwangu but I think because of time also or maybe I don't know as time goes on chazoonawo kuti kana mukanditi ndeuye ndoedichiuya handiti chandoda kutaura ndechekuti I think tataura zvinhu zvakawanda but the only nyaya yandingangoda kungosiya yekupedzisira yatachitaura nezvayo iyi ndo yandinongoda kungopa maadvices kumadzimai mazimu women's and also nekuvarume kwacho ndichaenda futi kumadzimai ekuzimbabwe mazuvano imba haisiyirwe just because wawana murume akakotamisiwa kana kuti akakotamisa mumwe murume ndo zviriko ngatingojairai zviriko mazuvano izvozvo because unogona kuti unobva woenda pane umwe murume mazuvano varume havaisiko zvokutodaro handisi kuti hangu vese veduwe murega kundituka but kungotaurawo advice according to experience yandinayo semunhu akambogara mustreet achitengesa muviri I have seen it a lot ndakaona zvakawanda so I'm just giving advice from the bottom of my heart to make people understand even if varume vachowo ingotaurireiwo chokwadiwo kuvakadzi venyu vakadzi venyu vanongokudaiwo nezvamuri I don't think kuti kana mukadzi achingokuda angasiya imba yake nekuti chi nekuti azobatikidza chi abatikidza murume ndochokwadi uri mukadzi unotosiya murume uwana murume wakachilaziwa kuva namai mazepe vari kudi kusiya pana murume aitochemerera murume aitochemerera medzazvoti unolaza kwateri pana mazepe vari kudi kusiya ndokubvunza maybe vangogarirawo financial stability kuti financial stability mazepe ane mari aiwa kozi ukaenditi akatosiyaka havasina mari so
You know what? Okay, let me finish explain to the people. Saka ndiri kuti guys chingonzwana nayi. Be honest to each other. Mazuva ano kune inonzi open relationship yekuti munoudzanawo chokwadi, if I'm not mistaken by pronouncing the name. Ndiri kuti munoudzana chokwadi kubudirana pachina kwakanaka. Even uri murume ndosaka muri kuona kuti zvirwere zviri kuwanda mazuva ano. Kune zvirwere zvimwe zvinouya nekumagaro ikoko, unenge wakagarisana nemurume wako achiitwa iwe hausi pachena. Varume vazhinji vanotya chipatara, havanyanyi kuda kuenda kuzvipatara, havanyanyi kuda kubuda pachena kana kufokasa nekumwa medications avo. But the moment yaanokuudzawo kuti ndozvandiri, munhukadzi ari able kuzoyeuchidzawo nekuonesawo nekuzamawo kuti adii murume amubatsirewo. Pane zvinhu zvakawanda zvinoitawo kuti utano hwenyu mumba huchengetedzeke. Sevanhu vanenge vaine mhuri nevana, munokwanisa kurarama upenyu hwakareba nekuchengeta mhuri dzenyu. Hatisi kutaura izvi kuti tikufumurei, hatisi kutaura izvi kuti tiputse dzimba dzevanhu kana kuti tione kunge isusu takapenga. Aiwa, hatina kupenga. Dai takapenga tiitoriwo mudzimba macho. Asi kuti ndiri kungotaurawo kokungoti mungoziva kuti ndozviriko. Akawandisa maafter 9. Varume vari kunyengana kunzuku. Ende zviri kudonaka zvokunaka zviya zvinonaka kunyengana nemunhu wakafanana naye. Saka ndangotiwo ningokusiyira iwo wetofinga. Thank you. I love you. Right, tichiri papo kune vaya vari kuZimbabwe. Tine vanasaura wedu veLimpid Fencing Arts and Projects. Tine vaya vanoda kuitirwa mafenzi muZimbabwe. Vanoda kuvakirwa, pane mafenzi ariko muSouth Africa anonzi Clearview Fence, varipo na Welded Mesh, Razor Mesh Fence, varipo veLimpid Fencing. Kune vaya vanenge vachida kufenzerwa, please munotibata panhamba dzatichaisa kucomment section. Nyange uri kuZimbabwe haisi problem, unobhadhara mari yako kuno kuSouth Africa, and then ubva vatakura mafenzi vouya nawo kuZimbabwe kuitira installation. The only reason tava advertiser pano is because it's one of our anasaura vedu vanotibatsira kuti zvinenge zvichienda mberi, vanhu vanoshandika navo zvakare. Not forgetting zvakare veCharleston Prince varipo pakona Jason and Angwa. Ukangonomira paJoina City paya unenge uri padhuze panext neparking, varipo veCharleston Prince. Kune vaya vanoda kuita anything related to printing or branding, please let's go and support vana vevu. Ndimoona nhasi one presenter atopuwa yake yakafanirana naye, so please let's go and support vanasaura vedu vanoita kuti podcast yedu inge ichiendera mberi. And please vane mubvunzo vaya, gather your questions in numbers, tikwanise kuzomubvunza swaga kuti chii chiri kuitika, tikwanise kuzomubvunza imwe mubvunzo inoendera mberi futi. So please gather with your questions kucomment section, tichinzwa zvakamira sei. And I think yes swaga changa ari kucomment section achizama kuti kupindurawo avo neavo vanenge vachida kuwanawo chance nayewo 1-1 nevaya vanoda kuzotomutengawo futi. I think ndo kwamuchowanawo chance. Vanondowana paswaga STFZ Nation, either on TikTok, YouTube, Facebook, and Instagram, WhatsApp. Kwese it's a Swaga STFZ Nation, Swaga STFZ Nation.